Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio box patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka Chitsauko 2. Pane rugare pane zviedzo. Zvimwe zvingaunzwe navanhu nokuti kazhinji vanhu hatidi kuona pagerwe zvakanaka. Asi zvimwe zviedzo zvinouyawo zvega. Pamwe zvinenge zvakanaka kuti munhu amboonawo zviedzo zvakadaro. Akaita upenyu hwakangonaka chete husina zvimwe zvipingaidzo anoita munhu akadii? Anova munhu asingagutswi nokuti haazivi chinonzi kushaya. Kuti munhu azive mutsauko wezvinhu, anenge akatomboona zviviri zvakasiyana. Kuti azive kuguta, anenge akamboita nzara. Kuti azive rufaro, akamboona nhamo. Kuti azive kusimba kwomuviri, akamborwara. Zvose izvi Vaida haaikwanisa kuzviziva pamusana pokuti akanga achiri mwana muduku. Zvakare akanga akura achiwana zvose. Aidawo zvikuru kuzadzisa hunhukadzi hwake nokufadza murume wake nokumuberekera vana. Chiedzo chakauya kuna Vaida ndechekuti akashaya mbereko. Maiwee zvangu kushaya mbereko pakati pavatema kushaya mwana ndizvo zvisingaitwi izvozvo ndimi dzinotanga kupinimidza mukanwa dzikanga dzichasvuuka nokutaura mudzimai anoshaya hama inomusekerera ndipo paanotanga kuonda kuita karuswa Pakati pedu kana dai mudzimai akambobereka vana vaviri kana vatatu akazomira anonzi ngaarambwe kutorwe mumwe anobereka vazhinji. Akaita vanasikana chete hunzi kwete ngakutorwe mumwe anobereka vakomana zita iguru. Zvino vakomana zvavanongova nzenza namatsotsi hamheno kuti zvichaitwa sei. Chide mudzimai akangoita mwana mumwe chete akabva amira. Maiwee mwana iyeye haazi wemurume. Mudzimai akauya napamuviri murume haabereki mwana haazi wake. Kana zvazvo vakanga vasina mwana, Vaida naSimon havana kusandura magariro avo. Magariro avo, sokuitika kwenyaya dzakadai nguva yose, akatozosundurwa navamwe vanhu nokuti pakati pedu hatisati tava nepfungwa dziya dzokuti vanhu vanoroorana pamusana porudo uye kuti chipo chavana chinotozouyawo zvacho pamusoro perudo. Zvimwe dzichazouyawo zvadzo nokupera kwenguva, nokuwanda nokukura kworuzivo. Nguva inopindura zvose. Simon akazowana imba yake yomuchato muHarare ndokudaidza mudzimai wake kuti vazozarura imba yavo pamwe chete. Nguva yose iyoyo vakafara zvikuru vachishanyirwa nehama neshamwari dzamakare mudhorobha nedzimwe zhinji dzokumusha. Zvinoziikanwa kwazvo kuti kana mukomana nomusikana varoorana, mushure memwedzi yakati, Vabereki nehama dzomurume nodzomukadzi vanenge vototarisira kuti mukadzi ava napamuviri. Chembere namadzimai makuru vanenge vachiongorora zvikuru kwazvo mukadzi mutsva uyu. Zvechokwadiwo, kana akabata pamuviri kana dai pachangotanga, pasati pamboonekwa kana napaduku zvapo, ivo vanobva vangoziva kuti mukadzi ava napamuviri. Unonzwa zvino voti, Hamuone nzeve dzake kunjenjemera, nemuromo kutsemuka, nemeso kutsvukirira, ko kupfira-pfira mate, nokusema-sema zvokudya? Hamuone kuti ava kungosvotwa-svotwa? Rungwana-ngwana nezuro anga oda kupunzika pamberi pangu nedzungu. Ipapo zvino vabereki nehama dzose dzemurume nomukadzi vanobva vafara. Ha ha ha, mwoyo mbuu kana vachiri vatsva. Vakatorana kuenda kure, kwavasingaonekwe nehama dzokumusha. Kana kukawana munhu anobvako unongonzwa vabereki nehama idzodzo dzomurume nomukadzi vachingobvunza, Makavasiya vakadii? Ah, vaivepo chaizvo vainge vachikufarisai. Ko, zvino havachauya kuno here? Ndinofunga vachauya zvavo. Zvino hoyo mubvunzo mukuru usingamboregera kubvunzwa. Ko, iye mukadzi haana chainacho? Ah, atokurirwa. Kunzwa kudaro vabereki vose vanobva vafara, zvikuru vomukadzi, nokuti vanosuwa kwazvo kana mwana wavo akashaya mbereko. Izvozvi ndizvo zvaingoitwawo kuna Vaida naSimon vari muHarare. Kukangobva munhu chete, vakadii zvavo, mukadzi haana chainacho. Uu uu hapana chandakamboona mbuya, mwoyo pasi gwachata. Zvichaita nepamwe zvinhu izvi. Ndizvozvowo kuvabereki vaVhaidha. Iye Vhaidha akasimba zvake, zvino hapana chaati ainacho iye Vhaidha. Uu uu hapana amai, asi akasimba zvake, mwoyo pasi gwachata. Kana chembere yanga ichidya sadza woona zvino yoregedza sadza riya yogeza maoko. Mwoyo warwadza amai, ko rinenge richapinda napai? Ndinoda kutora nguva ino to appreciate our members, masubscribers edu nemi vateereri. Ndoda kuzivisa vagari vemuAmerica kuti kana muine hama neshamwari dzava kuda kudzokera kuZimbabwe, hungave hurwere, kungave kukura kana kushaiwa wavanofamba naye, get in touch nesu paemail yedu paivapo kare at gmail com tinokusanganisai neshamwari dzakanaka dzinofamba nemi parwendo. Ndopedzisira ndichiadresa vanyori vemabhuku. Imi muri kuda kukura, muri kusimuka kana kuti mutori established already. Get in touch pane zvatiri kutarisira kuzoshanda nevashoma venyu mazuva ari kutevera. Thank you. Mai vaVhaidha vakaramba vongonzwa mashoko iwaya ekuti Vhaidha haana chaainacho kwemwedzi minomwe. Zvikavanetsa kwazvo. Vakafunga mazano ose avangaite kuti vabatsire mwana wavo. Vazhinji vanoti kana mudzimai achinge atadza kuita mbereko anodzorerwa kumusha kwake kuti vabereki vake vanomugadzira. Ozodzorerwazve kwakare kumurume kana murume ainge achamuda. Zvaigadzirwa zvainge zviri zvinhu zvakasiyana-siyana zvakadai sekuroyiwa, zvinhu zvemidzimu kana kuuchikwa. Asi zvainoitazve sokunyadzisa kuti vabereki vomusikana vadzorerwe mwana wavo pamusana pokuti ashaya mbereko. Vaiti zvakare kana musikana aroorwa haazongodzokera zvake kumusha kwake kundoona vabereki paanenge adira kusati kwaitwa zvimwe zvirango zvokuti asangane zvake navabereki vake. Izvi zvainzi zvinotyora misana yavabereki. Kuti ashanyire vabereki vake kokutanga achibva kumurume, musikana aindoperekwa kuchindoitwa zvimwe zvirango zvinonzi masungiro, kuchibviswazve mumwe muripo wokusungira. Mushure maizvozvi, musikana aizosangana zvake navabereki vake. Asi izvozvi zvisati zvaitwa, kana dai musikana uyu aiona vabereki vake, aitoedza kuvanzvenga vasati vamuona. Izvi ndizvo zvakanetsa amai vaVhaidha. Vakanga voda kumbonoona mwana wavo nokuti vaifunga kuti akanga achitambudzika nokushaya mbereko. Vakanga vachida kumbokurukura naye nokumubatsira kana kundomutsvagira mushonga kune vanoziva. Ko, zvino izvi vaizviita sei iye Vhaidha asati aperekwa? Amai ava vakatambudzika zvokuti vakafunga zvokurasa tsika yokuperekwa iyi. Vakashingisa mwoyo kuti vanoda kundoona mwana wavo chete. Kana musana waizotyoka, waityoka hawo. Chimwe chakavanetsa ndechekuti mukuwasha akaramba akanyarara. Havana kuziva kuti Vaida naSimon vakanga vachifara zvavo kwazvo mumba mavo uye kuti Simon haana kumboita pfungwa iyoyo kana zuva rimwe chete. Amai vaVaida vakandotsvaga mushonga wokuuchika. Mushure mamazuva maviri vakataurira murume wavo kuti vanoda kumbonoshanya kwavasekuru vavo kwaSeke. Havana kuda kutaurira murume wavo kuti vari kuda kundoona Vaida nokuti vaiziva kuti murume wavo aizovarambidza. Amai vaVaida vaiziva kuti kana vangosvika chete kwaSeke, zvaizova nyore kwazvo kutuma nhume kuna Vaida kundomutaurira kuti amai vari kuda kukuona kwaasekuru. Vaida aizokwanisa kundovaona mangwanani, achizodzokera zvake kumurume wake zuva rodoka sokunhu kune mabhazi anofamba muswere wese wezuva. Pavakasvika, nhume iyi yakatumwa kuna Vaida. Iye Vaida paakazvinzwa akashamiswa zvikuru. Akangofunga kuti pane zvikuru-kuru zvakanga zvaitika kumusha. Akataurira Simon kuti amai vake vaida kunomuona kwasekuru. Naiye Simon akashamisikawo asi akangofunga kuti zvimwe pane zvikurukuru zvakanga zvaitika. Nokudaro akabvumira Vaida kuti aende zvake zuva ramangwana kana dai zvazvo akanga achitya mutemo wokutyora amai musana. Vaida akaenda kundoona mai vake. Pavakamuona vakashamiswa zvikuru. Vaifunga kuti vachawana mwana wavo akaonda, aine kumeso kwakasuwa. Zvino vakaona gadzi rakanga rakasimba kwazvo. Vaida akanga ava nomuviri waidarika waakabva nawo kumusha kwake. Kumeso kwake kwaibwinya norufaro nokugara zvakanaka. Akanga akapfeka mbatya dzaiyevedza dzakanyatsokwanirana nomuviri wake. Chokwadi mai nomwanasikana vakakwazisana nomufaro. Mushure mekupedza kudya, mai nomwanasikana vakatorana ndokundogara kumumvuri womuti waiva kuseri kwomusha. Amai vakatanga kutaura. Nhai Vaida mwanangu, inga wava nomuviri zvandityisa. Kufuta kudai? Zvaamai nhai, ko hamudi kuti ndiite muviri here? Kweteka mwanangu, zvatonyanya izvi, ko uri kufara zvako? Ndiri kufara chaizvo kudarika zvandaiita kumusha. Chokwadi, ko iye Simon anofara zvake? Anofara chaizvo, izvozvi ndichatokurumidza kudzokera kuti ndinomuchingamidzawo kana obva kubasa. Ndamusiya achingotya kuti pamwe zvamakauya kuno pane zvikurukuru zvingangodaro zvakaitika kumusha. Kwete mwanangu, hapana zvakaipa zviri kumusha, ndini ndakada zvangu kuzokuona. Ko baba vakadii? Vanofara zvavo. NaHenry naMary, ko huku dzangu dzawanda? Henry naMary vanofara chaizvo, vanogara vachikutaura. Ko hauchauya kuzotora huku dzako here? Simon haadi kuti ndimusiye ega, tichazouya kana apiwa rimwe zororo. Apa amai vaVaida vakashaya kuti vangatange sei nyaya yokushaya pamuviri kwaVaida. Asi hapana zvinhu zvinganyanye kunetsa pakati paamai nomwanasikana, vakati. Ko, iyemi muri kuronga zvipiko nhai Vaida? Nezveiko amai? Ko, hamudi vana here? Ah, apa Vaida akada kuita sokunyara. Zvamai nhai, tinoda. Ko, zvino zvamboita seiko nhai mwanangu? Nanhasi? Apa Vaida akanga atsikitsira achinon'ona pasi nakamuti. Amai vake vakamutarisisa vakaona kuti maziso ake akanga ave nemisodzi. Nditaurireka mwanangu. Naivowo vakanga voda kuchema. Misodzi yaVaida yakavaratidza kuti naiyewo Zvakanga zvava kumunetsa. Rimwe donhwe remisodzi rakadonhera paruoko rwaichera narwo pasi nakamuti. Vakaripukuta ivo noruoko rwavo. Chirega kuchema mwanangu, inga ndauya kuzokuona wani. Chirega kuchema, ndinodzoka ndoenda mwoyo wangu uchitambudzika. Ko, chii chiri kumbodaro? Hapana, zviri kungoramba zvega. Vaida akaramba akatsikitsira pasi, misodzi ichiyerera. Amai vake havana kuzoedza kuipukuta zvekare. Pamwe zvakanaka kurega munhu achichema nokuti misodzi inopedza kutya. Inokamura kusuwa. Misodzi inopedza bundu rapamwoyo. Hongu, Vaida akanga achifara nemurume wake Simon. Asika kana uchida munhu, chinhu chikurukuru chaunonyanya kutya kumugumburisa. Panguva ino, Vaida akanga ava kutya zvikuru kuti achagumburisa Simon nokutadza kumuberekera vana. Kutya uku kwaitozoparara chete panguva iyo iye Vaida akanga aina Simon, nokuti Simon akanga asingamboratidzi kuti zvaimunetsa. Chinhu chimwe chete chairatidzira kuna Vaida rudo nokufara, kunge akanga asingatomboona kuti vakanga vagara nguva refu Vaida asina pamuviri. Zuva ranhasi amai vake vakanga vamuyeuchidza, vachibva vadzimba ronda rakanga ratove pamwoyo paVaida. Nokudaro Vaida akachema, amai vakachemawo. Asika kuchema chete pasina gadziriso hakubatsiri. Amai vakati, Vaida, ndizvo zvandakavinga mwanangu kuti tizokurukura. Murume wako akarurama mwanangu. Unomuda? Vaida akatangisa kuchema patsva. Hongu amai, ndinomuda. Kana ndikatadza kumufadza, ndikatadza kumuitira mwana, ndinozviuraya. Kweteka mwanangu, zvinhu hazvinzwarwo. Zvinhu zvose zvinogadziriswa, hapana chakaipa chisingagadziriswi. Ko, iye akambotaura nazvo here mwanangu? Kana zuva rimwe chete zvaro amai, ndizvo zvinondirwadza kugumburisa munhu akadaro. Haatauri nazvo, anobva kubasa tosvikofara kudarika vamwe vane vana. Tinoseka, tinofara, tinotamba. Vamwe vanotiona vasingatizivi vanoti tiri muramu nomuramu. Ndiri kufara amai, chigumbu ndichocho chimwe chete chokushaya mbereko. Ko, ndakatadzeiko amai, ndini ndakaitei ndega ndega? Uyu mubvunzo watinoziva tose. Munhu wese ari munhamo dzake anozvibvunza kuti ndini ndakaitei ndinonzai? Ko, munhu wese zvaasingadzidi nhamo dzakadaro anoda kuti dziende kuna ani? Amai vaVhaidha vakanyengetedza mwana wavo. Hazvina mhosva mwanangu, zvinhu zvose zvinogadziriswa. Hona ndakanokutsvagira mushonga uyu. Uri kuona here? Chiregaka kuchema. Ndiri kuona amai. Unopota uchiuisa mumvura yaunobikisa sadza. Handiti masikati unenge uri wega zvako? Hongu, Simon anenge ari kubasa, handingadi kudya aripo. Angazotanga kuzvifunga amai, ndiri kutya ini. Kwete usatye mwanangu, gara nomurume wako zvakanaka. Kana achinge azokuramba, unozouya zvako kumusha mwanangu, usafunge zvokuzviuraya. Upenyu uyu hune pazhinji Vaida. Zvichanaka hazvo, uchengetese mushonga uyu. Vanoti unobatsira. Chihandei zvedu kuna vamwe. Chipukuta misodzi iyo usvike uchifara kune vanhu. Nyika ine maziso iyi. Hendei. Asi handichasvikogara amai ndava kuda kudzokera. Zvakanaka mwanangu, ugare zvakanaka nomurume. Zvaari kufara iwe ramba uchifarawo. Chero muchidana Vaida, nhamo ndeyemunhu wese. Zvino iye Simon anopiwa zororo rake rinhi? Mungauye rinhi kumusha? Hameno, zvimwe paKirisimisi. Hazvina mhosva, mugozouya zvenyu paKirisimisi ipapo, upote uchitinyorerawo tsamba. Vakasimuka ndokudzokera makare mumusha. Pakarepo Vaida akavaoneka vose ndokudzokera kwakare kuHarare. Haana kunyanya kusuwa kuparadzana namai vake. Simon aimufadza zvokuti aiziva kuti aindosvikokanganwa zvose zvaimutambudza. Saka Vaida akadzokera kuHarare nemwoyo waifara. Ndatenda nekuteerera kwenyu.